Nasi aita nhumbi mukadzi yasvika 9 months abereka wa mwana. Murume ari kuti mwana asi wangu mwana ndo wadhino. Saka ini ndaida kunzwa chokwadi. Kuti ko alright vamati uya December 4. Anozibvisira pakaipo mwana uya atina kunzwa anza yemwana uyu ari kurambiwa nouyu kuti mwana ndo wadhino. Ndoiri kushupa kana. Anzi ukainzira nomukadzi asi wako. Kamuzore chakami. Aina ungabrenya ndizvo nyanya ngozanya ndibaba zvenya. Kusini kaita bonde naye. Makaitira kupi? Muroad. Feeling unsafe? Don't let fear control your life. ZC Security is here to protect your peace of mind. Our expert team offers a range of services, from advanced alarm systems to trained security guards, safeguarding your home, business and loved ones. Call ZC Security today on the numbers on the screen. ZC Security. Stay secured. Stay assured. Taura tinzwe. Mumbera. Clap your hands then you talk. Ngewe tinandoti indando fast. Bakati angana ndinokangana nabatsirwa. Vanofuna zvanzi danzitese ndineurori njacho kwandoti kwasotase kwasosununguka. Akaenda kumaprofita. Vanzi kana mutausunuka kazvakanaka. Reurwa. Vanokore zvanzi andu mwamusora akoda kuudza chintonzi chekwana. Ndataura hapo zvanzi asi ndakataura sasitsana. Ndataura hapo chokwadi ndakataura. Zvanzi hapo. Teka ndikuti ndipandaenda kumvuri patete. Ndakapekedzwa nadhino ndikati vanhu ndakakanaka. Ndatawo aizinyaya necha Dino ndiani? Ndiani wako? Azvinokanana. Anzi ukainzira nomukadzi asi wako. Kamuzore chakami. Aina ungabrenya ndizvo nyanya ngozanya ndibaba zvenya. 1.6 asi waona kuenzera nomukadzi. Autozvizivi. Shedza mukadzi awe. Muprofita akakuudza kuti ukadaiso unosununga zvakanaka ari kupi? Ukaudzwa nani? Uyu unomuziva sani? Kusini kaita bonde naye. Ndati sei ukaita bonde naye, unoda naye asi ukaita bonde naye. Ndizvo zvaataura. Ndizvo makaitira kupi? Makaitira kupi? Muroad. Mimba yaringa yatokura. Yanga ichiri diki. Makaita kangani? Tawani. Ati amana kita na makondo, amana kita msina makondo. Kwa wife miri kurara msina makondo. Makaita nechi? Utaurisa kanisi kunzwa. Makaita nechi? Nekondo. Anonzanu. Kwa hiyo unaona sei kuti ufadzana nokuzoti ufadzana nomurume wanoto wakanganisa. Mudzi. Linda tetezvo. Mudzi kuti kubva nhasi siyana nendi mukadzi womunhu. Mudzi. Nhasi siyana nendi mukadzi. Sindurai. Wazvinzwa? Ombera kazvandu kuti utaura neni kuti kubva nhasi siyana naye wazvinzwa sapoto uchenzera nomukadzi asi wako wazvinzwa. Next case. Pamusoro changamira. Madzimai angu parotaura tanzi takadzirira papa uri panyika. Wozipinde vakanditi hadaudzirira. Iye wacho akanyorwa madzimai angu angu akanyora message kuti ndinokamudza ini kuti ndikona mwana wandinaye asiri murume wangu. Cheta plan naye bosa kana ndochengeta mwana asi wangu. No problem. Isusu tapedza kutara nyaya. Zvaone mukutanda makudo ndomukuona chi ndimo. Zvinonetsa kana zvikurepa kana zvinonetsa kupfeka condom. Zvakatofa izvo. Inoona sana unobhadhara mombe 4. Simuka. Dino kafaimu. Musu wangu iyi.
ndoda kukutaurira ipa chokwadi ndanzere chaidzeidze dzina kuti Ndizvo zvamunhu tachembera nzedze zvino musikana mukadzi uyu akadanana nadhino achiri pachikoro paakadanana nadhino ari kuchikoro muzukuru wangu achiti ticharoorana chabasa kubva atizira kunani kuna Faro chikano kubva atizira iko uyu kubva ati ko zvina musvaga atifire ndichatsvagawo chi ndichatsvagawo wangu mukadzi kubva atsvagawo wake mukadzi nhasi aita nhumbi mukadzi uyu yasvika 9 months abereka wamwana murume ari kuti mwana hasi wangu mwana ndowadhino saka inini ndaida kunzwa chokwadi kuti kooreti vamati uyu abvisemo before anozibvisira pakaipo mwana uyu hatina kunzwa anza yemwana uyu ari kurambiwa nouyu kuti mwana ndowadhino ndoiri kushupa kana ndoiri kunetsa dzinozobvisiwe chipo mwana hatina kunzwa kakari kuenda mwana mapedza here kutaura munhu wamwari mapedza ndapedza ndikuda kuziva orit chirega nditaure munhu wamwari kubatwa nomukadzi womunhu imhosva pamberi padare ramambo kubatwa nomukadzi womunhu anobhadhara nozvatamuchaja yomwana hatina kuzvitaura hazvina kutaurika mutengoka unomubatsira munhu wamwari orit ndazvinzwa munhu wamwari ndazvinzwa munhu wamwari aiwa ndazvinzwa ndatenda. Feeling unsafe? Don't let fear control your life. ZC Security is here to protect your peace of mind. Our expert team offers a range of services, from advanced alarm systems to trained security guards, safeguarding your home, business and loved ones. Call ZC Security today on the numbers on the screen. ZC Security. Stay secured. Stay assured.